Maita henyu mufaro wedu kunge tiri kuno kwa Mutare. Chirongwa chedu chiri pano chiri kukotsverwa neministry yedu inotarira upfumi nekugadziridza vanhu upenyu hwavo kuti hunge huri upenyu hwakanaka. Ministry of Finance. Zita rangu ndinoita Tinaro Blessing ndichibva kubazi rinoona nezveupfumi kuvandudzwa kweupfumi hwedu hwemuno muZimbabwe, Ministry of Finance and Economic Development. Kazwai vagari vekwaMutare. Inini zita ndinonzi Isaac Chiridza ndichibata ndichibva kubazi rinoona nezvemhando dzemoto. Makadini vadiwa vatariri nevatereri vekuno kwaMutare. Ini zita rangu ndinonzi Tongaita Rubona ndinobata ndiri kuReserve Bank of Zimbabwe. Ndatenda Mai Chisamba. Makadii vanhu vekwaMutare. Kana ndiri kuno ndinonzwa manyukunyuku. Zita rangu ndinonzi Retired Major Leonard Tarwirei. Ndinobata ndiri kuMinistry of Information, Publicity and Broadcasting Services. Ndodo kuona nezvichezero maishoniwa yekubvunza mubvunzo wenyu tigokanda kuvanhu. Mazvita mama. Ini mubvunzo wangu I think yakanangana novose. Wekutanga ndewekuti mukunzwisisawo kwandakaita ndekwekuti economic development inoitika chimwe chinhu chinosimbaradza economic development, it's innovation. Saka pane madanho api ari kuitwa anokurudzira innovation, and innovation inoda kusupportwa neatinoti mapatent rights. Se-government, se-Ministry of Finance, chiri kuitwa kuti inini ndaita idea yangu iri kuzochengetedzwa sei, nekuti ndinogona kuita idea yangu yekuruka mabasket asi mumwe ari panext door onokasika kuwana mari otonditangira kuruka mabasket aya, idea yangu yafa. Ndosaka muri kuona kuti most people havasisina chidokwa chekuti vauye nema-new ideas, because tinenge tiri kuziva kuti my idea is not protected, kuti haina kuchengetedzwa. Ndo chekutanga. Chechi2 ndechemubvunzo wacho, tongoti contribution kunga mubvunzo ndewe kudai panyaya yema-foreign payments takatarisana neRBZ. Ndakambosanganawo nechiitiko ichi chekuti paroda kuitwa foreign payment asi paperwork yacho kuwanda kwayakaita inotokudiscourage kuti uite foreign payment. For example, straight from my Stanbic account handingogoni kubhadhara company iri kuSouth Africa, zvinonzi zvinomboda kutanga zvaenda nekuRBZ zvozodi apa supplier wangu wezvinhu zvandoda kutenga akamirira nekuti zvinonzi time is money. Chekupedzisira, se-Ministry of Information madanho api amuri kuita anoita kuti isusu seruzhinji rweZimbabwe tanzwira Mai Chisamba nefake news? Musi uno takamuka na midnight kumhanya kunotora mari kubhengi, kwafamba chimeseji paTwitter chakanzi kuchinoedza mangwana mari dzese dziri maNostro accounts dzinenge dzatoo $10. Saka isu seZimbabwe tatambura nefake news. Saka se-Ministry of Information chii chamuri kuita chinotidzivirira kubva kune zvinhu zvakadaro? Vauchirema oko. KwaMutare kune mibvunzo yakabata. Pane mumwe here mubvunzo tisati taenda kuvadare vedu? Bvunzai henyu yombotorwa yakadaro iri yakadaro. Mubvunzo wangu uri kuRBZ kuti mungadzorera sei confidence kuvanhu, because nyaya yakambotaurwa kudhara nomumwe mukuru wenyika ndeyekuti vanhu vanovhunduka. Kuvhunduka ikoko kungokonzera kungoti vanhu mugare makadzingirira nemaRates. MaRates it looks like anenge akutogadzirwa mublack market. Inyaya dzekuti vanhu vanoda kupreserva value yeupfumi hwavo. Saka mungadzorera sei confidence kuvanhu. And then the next question maybe ndeyekuti mambotaura nezvebridge ramuri kugadzira. Mune program yakafanana here paChristmas pass. I think ndakambonzwawo mubvunzo uchibvunzwa even parliament navamwe honorable kuti magonyeti anogara achingodonha every day kakawanda paChristmas pass. Pane plan here engineer? Aiwa tinokutendai vauchirema oko. Chiregai timboshanda nemibvunzo iyoyo. Ndiri kuuya kwamuri mama.
veku-RBZ mabhizinesi madiki tiri kuasapota kubhangi guru. ongo Tinoasapota sezvamanzwa zvichitaurwa apa. Ndanga ndichida kuwedzera kuti zvabva zvabatana isai paidyo nemuromo nemumwe mubvunzo wabvunzwa naMai Shoniwa wema-foreign payments. Kana munhu aine bhizinesi rake diki achida kubatsirikana zvikuru sei pakutenga zvinhu kubva kunze kwenyika, isusu tinokurudzira vanhu kuti vaende kune inonzi auction inoitwa kumabhengi kana kureserve bank. Auction iyi inongoda munhu anenge aine mari yake muno muZimbabwe chete, asi mari iyi haifanirwa kunge iri pasi pepiro, inofanirwa kunge iri mubhengi. Munhu achiita ukama sezvataurwa navamashonga nyika nebhengi kuti agone kukuaplayira, bhengi rinoaplya kuti utenge zvinhu kubva kunze kwenyika. Ndazvinzwa zvamataura Mai Shoniwa kuti paperwork, asi kune auction iyoyo ingori straight forward. Chinongodiwa invoice yako. Invoice inoratidza chaurikuda kutenga, kwauri kuda kutenga nekuti chinotengwa nemari. Invoice ndo patongofanirwa kungwarira nokuti kwatinenge tichitenga kunze kwenyika ikoko, kana tikangonopiwa invoice chakaona isu kureserve bank kuti kune vamwe vanozongonopa mumwe munhu otongonzwa kuti after payment mari ya munhu uya angabhadharwa adisappear. Saka inofanirwa kunge iri invoice chaiyo iri valid, nekuti isusu kana wauya kubhengi kana iko kumabhengi kwamunopiwa kwamunoita ma-foreign payments, tinoteera mumashure mavo kuti tawana here value yemari yatabhadhara kunze kwenyika. Nekuti kana tikangoita basa rekubhadhara mari kunze kwenyika wili nili munhu achingobhadhara zvake, ndokuweveredza kwatichiita upfumi kuenda kunze kwenyika uko. Saka tinenge chida kutozoona evidence, documentary evidence yekuti zvechokwadi tawana zvinhu zvatatenga kubva kunze kwenyika. Saka iriko mari auction izvozvi, kana muchida kutenga zvinhu munogona kuita bid renyu kureserve bank, kana kuti munogona kuenda kubhengi kwenyu yezvino. Mazuva apfuura kwanga kuchito mabhengi ari kutoita nhamo yekutsvaga makastoma emari nemaretsi anti murikutozviona ari kudzikira. Atariona vakuudzai kuti demand ndo inoita kuti reti ikwire kana kudzika. Kudzika kwairi kuita zvekutoratidza kutoti demandwo yanga iri kudzikira, vanhu havasi kutombonotora mari, iri kutosara iriko. Saka kuma auction ikoko munowana mari kana dzekutangisa tubusiness kwamuri kureva itikoto, kana paine chinhu chamuda kutenga kunze kwenyika chamuri kuti ndotangisa business rangu muno, munongoenda kubhengi munotenga muine RTG yenyu, munongonotenga munopiwa foreign currency. Mashoko akanaka, vauchirei maoko, mashoko etsanangudzo. Mai vabva varambidza MB banking, ndo yakuwanzwa kuitwa nevanhu. Munoiziva here MB banking? Mattress banking. Zvarambwa izvo. Hanzi ngatiregei kuita izvozvo. Mai Shoniwa, uko kune auction yataurwa namai inotibatsira kuti zvinhu zvisangoita manyama amire nerongo, asi ukama nebhanga rako zvinokuitawo kuti vanokumiririra kuti aiwa vane akaunti nesa vazoda vabatsirei, uku uri kubatsirwa, uku uri kubatsirika. Ngatisangane muchikamu chinoteerera.
Maita henyu vadikani, tiri kuenderera mberi nenyaya yedu yeNational Development Strategy 1. Mibvunzo iri kubuda zvakanaka, minduro dziri kubuda dzakawanda. Imimi muri kutandadzana nesu, muri kunyika dzakatipotedzera kunze nemuno, muri kuonawo zvipi? Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Iye zvinotomboenda painformation. Pane mubvunzo uri mumhepo, tibatsirei baba. Maita henyu Dr. Chisamba. Maita henyu maishoniwa nemubvunzo wamabvunza kuti fake news dzakuwanda munyika chiri kuitika. Regai nditaure nchiti chinonyanya kukonzeresa fake news inyaya yesocial media. Tane machannels akawanda ekuti vanhu vanokommunicate. Munhu wega wega anokwanisa kungotaura zvaanoda from the street, ari kumba kwake abhoekana ongofunga kuti gani bokanda chakati, nekuti mikana yekuzviita yapo. Mukatarira news dzedu dzatinowana kubva kuna ZBC, kuna 3K TV, dzatiri kuwana kunyanya izvozvi even kuma community radio stations atekeshera nenyika yese, dzatinoisa pamabillboards, dzinowanikwa newspaper ari amunoziva kuti aya licensed newspapers angave private, angave hurumende, dzinowanikwa pane mamwe maorganizations news akatofanana neiyo Mai Chisamba Show. Nzverawo semunhu kuti unzwisise kuti source yeinformation ndiye chokwadi zvakadii. Vauchirirei maoko. Vadiwa tariri nevateereri, izvozvo zvataurwa vabvunza mubvunzo wakabatana, ukapindurwa zvakabatana. Kana tichimbogona kuzviita palevel yekumba kuti ava musavateerere vanonyepa. Kana vari sekuru vataura vanonyepa. Nditi muzviramba, nditi ndokurudziro iri kubva pano. Asi vataura kuti kana muchitsvaga chokwadi nzverai mugoziva kuti ndepapi. Pane mubvunzo uri pamhepo nai uri kuuya kuna Mai tinaro. Nda kutenda Mai Chisamba. Ndachida kumbodzokera pamasure zvishoma papachitaurwa nyaya yemaredzi. Mukaona Ministry of Finance inoshanda zvakanyanya neReserve Bank of Zimbabwe. Tiri paNDS tine bandiko rakanzi Economic Growth Stability. Tinenge tichiona zvakanyanya kuti tidzikamise upfumi hwedu kuti tichigone kuplana sevana veZimbabwe kuti nhasi ndine mari yangu mangwana zvichazovei. So muchaona kuti vamutulinxiwe mutungamiri weministry yedu Ministry of Finance vakaisa measures avakaisa ekuti tikwanise kudzikamisa upfumi. Pamashure apo Reserve Bank yakaisa gold coins zvikabva zvambodzikamisa rate, but tichazoona pamashure apa kuti rakwirira zvakare. Muchaona kuti chimwe chiri kuitika ndechekuti isu sevanhu vemuZimbabwe hatisi kuda mari yedu, hatisi kukoshesa mari yedu, asi kubva patakataka kushandisa mari yedu yomuno ZW dollar takaita maprojects akawanda. Kuna naGwaisha Ng'ani vari kuvakwa vatova kuna 70% kuti ipere. Road yemasvingo Harare masvingo Bite Beach kana vane vakaifamba uchaona kuti road yafamba zvakadaro zvokuti manje tinoita kutofamba zvakanaka tese. Border reku Bite Bridge rakagadzirwa. Tine Victoria Falls International Airport, tine Harare International Airport. Zvese zvoro maprojects ari kuitwa nemari yedu. Saka ndiri kungokurudzira veruzhinji veZimbabwe kuti ngatigashirei mari yedu. Then ndachida kudzokera panhau yabvunzwa yeinnovation. Ministry yakaisa Ministry of Higher and Tertiary Education yakashanda neMinistry of Finance kuvapa mari yekuestablish anonzi innovation hubs across the country. Saka kune maprojects akawanda ari kuitwa. Ndofunga muchaona pamashure paCovid apa tine maprojects akawanda akaitwa nemauniversity vakagadzira masanitizer, vakagadzira zvakasiyana siyana. Pane kambani itori kuno kwaMutare inonzi Verify Engineering yakaestablishwa nehurumende. Kambani iyo iri kugadzira inonzi Medical Oxygen, and oxygen iyo yakukwana nyika yose, not only for us but akutoexporta kune dzimwe nyika. Ndezvimwe zviri kuitwa maererano nekupromota innovation pakati pevanhu vemuZimbabwe. Tine hama dzedu dzakafa nekushaya oxygen. Saka kana yamuno sekutaura zvitwa naMai tinaro ndizvozvo, ngatikoshesei zvatiri. Pane taura ako Murora. Inda ndichida kutaura panyaya yenhiri yemagetsi kuti magetsi anga ari kudzima zvekuti zvinhu zvaitoora mufiriji ende tanga tisingakwanisi kuita zvatinokwanisa kuita.
mads vanhu tiri kungobhadhara asi ari kungoenderera mahara. Saka handiziva kuti chii chiri kumboitika kumagetsi, nekuti magetsi acho tiri kubhadhara tega, akangopera anongodzima totsvagazve imwe mari. Saka ndichiri kutarisa kuti magetsi anga ariko chii. Regai vautore mubvunzo wenyu, ndiri kuuya kwamuri. Ndinoda kutenda nemubvunzo wemagetsi ari kuenda nekutadzisa kuita vanhu zvavanoda kuita pamwoyo pavo. Regai nditi kune zvakawanda zviri kuitwa. Chinhu chekutanga ndechekuti tine magwenya maviri atinotarisira kuti anga apinda kupera kwaSeptember. Pari zvino ari kushanda, tichimatarisa kuti ari kushanda zvakanaka here, achangobva mukugadzirwa. Tichipedza magwenya iwayo tiri kutarisira kuti tichagadzirisa magwenya ekuhanga andiri kutaura. Tichagadzirisa anga aripo kuti abve pastandard yanga ari aende pastandard iri nani kuti tirambe tichiwana magetsi. Tikada kutaura pari zvino mazuva apfuura magetsi edu ari kuuya zviri nani. Kana ari kuenda kashoma pane kaendero kaanga ari kuita. Tichitarisa ipapo zvakare, tichitarisa inonzi Electricity Act yakatenderawo zvakare vanhu vakazvimiririra kuti vakwanise kugadzira moto wemhando dzezuva, tinoti solar systems kana solar power plants, kuti vakwanise kutibatsiridza pakushomeka kwemagetsi atinawo. Tichienda mberi magetsi tichaita ekupfachura kana kuti ekukika nebhutsu. Maita zvenyu zviri mugwara, zviri kutaurwa, tinokutendai nekutsanangudza. Manje kana ekupfachura komana. Aiwa zvinofadza. Baba, ndaona kuti mune mubvunzo. Ndofunga pari zvino tichambotora mimi. Wangu hausi mubvunzo. Taurai. Asi kuti ndinoda kuwedzera. Wedzerai yenyu, wedzerai. Mubvunzo wataurwa na mubvunzo wapindurwa naMai tinavo. Ndofunga panyaya ye-innovation. Kuti iri kukurudzirwa kusvika zvakadii. Ndofunga kune dzimwe nzira, ma-innovations, ma-ideas, ema-individuals, vanhu vanouya nepfungwa dzavo nezvavanokumbira kuti izvi ndikaita chinhu changu ichi ndinobuda ndakadai. Asi ndofunga vane ongororo yavakaita vakaona kuti pfungwa dzevazhinji dzevana dziri kubiwa. Saka kurudziro yangu iri pakuti ndofunga kune inonzi aripo ye-Africa International Property Rights inopa mapatents kuma-ideas ema-individuals. Saka zvinenge zvakakodzera kuti munhu ane ma-innovations, ane ma-ideas ake, auya navo, anokurudzirwa kuti anoregister nearipo, opuwa patent yake, zvokuti ruzivo rwake irworwo rukada kuzopiwa neumwe munhu, hakuna anokwanisa kuriba nokuti rwanyorwa pasi. Asi pfungwa idzodzo vanokurudzirwa kuti varegister nenonzi aripo. Ndatenda. Vauchirei maoko. Hero zano riri kuuya kuti mukangonorejista chete, hakuna anokutorirai pfungwa dzenyu. Ndosaka muchizoona kukirabhu kawo mwachinga vachisonera pasi kudai kuti munhu akakopa patani yaenda. Handitika, ngatisanganei muchikamu chinotevera. Vadiwa vatariri nevateereri, tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Chirongwa chatiri kupiwa neministry yedu inotarira zveupfumi nekuvandudzika kweugaro hwakanaka mukati menyika. Ministry of Finance, National Development Strategy 1. Pano pane chikurura majasi vanhu vari kubvunza mubvunzo vachipindurika, asi zvinoendeka kana tiri muMai Chisamba Show. Ndiani ane mubvunzo? Mukwasha wangu taura tinzwi. Makadiko Mai Chisamba. Ndinotamba. Ndinonzi Mukoma Tawanda. Ndafara chaizvo nechirongwa.
Nini mvunzo wakananga ku RBZ kuti ndeapi matanho amuri kuita kuchengetedzawo macitizens enyu especially kuma ponzi schemes. Tine kaya kanonzi ka e-creator ndizvo vanhu vakafuma vanyora mare takangozwa kuti zvavo chiri ipapo kuti tibamhanyidzane nenguva yedu. Ndinogona kubva ndazvipindura nokuti ndakavanzwa vataronga vachitaura iyoyo havanei nayo, havana kumbopinda mazviri, anga ari matsotsi. Ndiri kutaura zviro kwazvo hazvinei nehurumende, hazvinei neRBZ, vachazvitsimbizira zvavo. Apa ndangokupindura zvangu kuti tinge tinochengetedza nguva. Munhu akaita skillful yamunotaura mazuva anei, vanhu vakaita skillful vakakudyirai mari, saka hazvisi business. Asi wabvunza zvakanaka kuti vanhu vanzwi. Ndinokutenda. Amai, inini mubvunzo wangu wakanangana neRBZ. Tiri kuti tikapinda mushop item iri kuita $10 cents, toti $1 toisa mabhondi mangani, but vari kutiudza kuti hatisi kumisa. Zimbabwean dollar bond haisi zita. Zimbabwean dollar havasi kumixa, vape $2 and pa$2 ipapo kuti tidzoserwe chinhu chiri equivalent nemasends hatisi kupiwa. Vari kuti hatina maZimbabwean dollars. Hatisi kuziva kuti pane zvavari kuitawo here paishu iyoyo. Then mubvunzo wangu wekupedzesera, mawallets akazara mabhondi, but maZimbabwean dollars. And maZimbabwean dollars wawo you find kuti anotenga 1 loaf rechingwa. Vanotipindura. Alright. Ndapedza. Mubvunzo iwo vachapindura. Pane mwane mubvunzo here? Noti zvinoda kungosiya nguva yekupindurwa kwemubvunzo. Kanangana neve RBZ neMinistry of Finance. Pane issue yeZimunya Marange Diamond share yakanga ichizi 10% yakanga ichinzi inopuwa vagari vemumarange Zimunya. Ndandichikumbira kunzwa kuti yakazoendepi share yedu tichiri kuida takaimirira kunyanya yangu 1. Mubvunzo wangu wechi2 ndewe futi uri kuenda futi kuna baba emabhengi RBZ vashaina vakati ndo chibaba chacho. Muri kumboasesawo here kuWomen in Power Bank ikoko kana kuYouth Bank, nekuti zvikwanisiro zvavanonyora papepa ravo zvavanenge vachida zviri kuita kuti tikundikane kuwana mari idzodzo isusuwo tiriwo wetumabhizimusi tudiki. Saka tanotichikumbira kuti mutibatsire. Ndiri munacho nchiti amen. Ndizvozvo ngatimbopindurwa imibvunzo yabvunzwa. Baba Mashonganyika. Maite, ngoti gaga but mwacho pamwe togona zongobetserana nevamwe. Creator gantaura nchiti mchitaura Dr. Chisamba magona chaizvo. Iyoyo yanga isina kutomborejestwa. Chandoda ngokurudzira ndechekuti kana tichiinda kuma iwo institutions iwaya anotibetsera anenge achiti ari kutibetsera nezvemari. Tichipinda tichingopinda mubuilding iyoyo ngatitarisei kumadziro kuti kune certificate here rinoratidza kuti inenge organization yakarejestwa. Then imwe yataurwa namai yekuZimbabwe Women's Bank nekuEmpower Bank kuti zvikwanisiro hamuna kuzonyatsodudzira manje amai kuti pazvikwanisiro apa ndechipi chacho chiri kukuomerai. But regai ndingoti ndofunga kubva kwatinombonzwa ndofunga nyaya iri kunyaya kunetsa inogona kunge iri nyaya yesecurity kuti hatina chibatisiro chemaloni atiri kuda kudi kutora. Ini kana ndiri kutanga business rangu handitangi kutora chikwereti chemazimari. Anditi totanga tichitora mbichana ndichionawo kuti zveshuwa mari yandiri kutorai inobuda here indinokwanisa kuzoidzorera. Pakudaro ipapo pano ukama hwenyu nebhengi hunenge huchitosimbisika vokwanisa kukubetserai. Then tiri ipapo chimwe chinhu chiri kuitika chatakaita kuRUZIVO Bank ndechekuti pamwe chete nehurumende ndechekuti takaona kuti mabusiness madiki nyaya iripo ndeyekuti zvibatiso zvishoma vazhinji vacho havana. Saka takafoma
imwe yatingati regai nditi scheme here nekushaya izwi rakanyatsonaka rechishona inonzi collateral registry. Now zvinorevei? Zvinoreva kabazi kamakaita kanotarisa nyaya dzezvibatiso. Eho maitei. Kabazi ikako zvinoreva ndezvekuti kudhara taiziva kuti kana uchida chikwereti nochinzi hunza ichi matitle deeds edzimba emafamu emaplots zvichinda zvakadaro. But zvino nekuda kwekabazi ikako takuti isusu kana munhu aine mota yake akuchikwanisa kuwana chikwereti achisenzesa mota iyoyo. Kana vanhu vaine mombe dzavo vakuchikwanisa kushandisa mombe idzodzo kuti agowana chikwereti. Nokuti mombe munotoziva kubva kuministry of bazi reagriculture kuti mombe dzese dzofanira kuiswa mabrands. Handiti zviya zvadzinodhindwa, dzimwe dzinoiswa panzeve, dzimwe dzinoiswa kana pazvidya. Muchiso. Muchiso ndizvo chaizvo. Izvozvo iyo michiso inogona kutoshandiswa inonzi serial number. Zoenda moenda kumabhengi kwenyu vanogona kukubatsirai. Regai nditore mukana uno mufunga munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata asi hazvigone kuti tiende tisina kukutendai. Tinotenda vakotsveri vedu vebazi redu reupfumi nekugadzirisika kweupfumi hwenyika yedu nevanhu. Ministry of Finance iri pano. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Mai Chisamba.